Ungana imose tirangane rarira bero remudenga hanzi ungana imose tirangane rarira bero remudenga yameni. Vana veZimbabwe tinoda kuti muzive mwaka watawe. Takataura kuti kubva gore ra2000 takapinda mune inonzi nguva yaShe, hour of the Lord. Tikapenengura tichiti sinzi zuva rimwe chete pamberi paJehovha richinzi rine 1000 years, zvorevawo kuti nguva yaShe inenge yakumisikidzwa sejubilee. Tikataura kuti first silver jubilee from 2000 to 2025 takaita marestorations atakarayirwa kuti tiite nemudzimu unoera, tichiopena our portals mukudzorerwa kwezvinoera. Saka panguva ino taakuda kudzorera mitumbi mitatu yemunhu nemainstitutions sekutaura kwatakaita. Mainstitutions edu pamutumbi mitatu tine paramende, senate nesanhedrini. Pamunhu tine munhu anoonekwa nemunhu mweya nemunhu ngoni, inonzi triune testimonial faculties. We integrate them kubva the opposing forces toita redeem them back to the matrimonial trinity chambers sekutaura kwatakaita. Saka panguva ino hama dzangu, pane nhau yevision 2030 inoda kungwarirwa. Zvichaitika gore ra2030 tine makore anenge akwana kubva pakubarwa kwaIshe Jesu kusvika paministry yake. Ministry yake yaakatanga aane 27 years ikapera aane 30 years. Saka pane zvizhinji zvichaitika mugore ra2030 zvatiri kugadzirira tichiti shambidzwai, pihwai rupawo rwaIsaka, mapuhwa rupawo rwaIsaka moitwa maKristu muchishandidzana nemasakaramende manomwe.